Ndakaona kune vamwe vachifika vachitarisa mukati merwoko vachiita DNA murwoko makambozviona. Haisi nyaya yema-DNA, don't worry, it's not about that. Ngazovhunduka hako. Ndaida kutarisa kuti mwana uyu ndewegore ripi. Tony. Oh, okay. Is it 2021? 2021. Yeah. I saw it. After service kana paina ndauza kuti unoona sei ndokuti chai. Munozo unoona sei? Yeah, ndakutoziva. Okay, mira ndokuti ndemweya boziya, uone pamweya. Batime dumei mama. Batime dumbu. Ora ndakuti chai zvimwe futi. Makambaita bridge ere. 2019. Akashaika. Maono zvionekwa sei? Amsati madzidzi. Hayi zvamu zvemweya izvi. Ndifunga kuti ndizvemaziko. Now ndiri kuoneswa ini pabasa pamuri kushanda, there's too much competition. Zvakanyanyisa zvekutoti speed yacho na pari kuisirana ngamagokora amahombe chaiwo kuti saka ndamandibatsirawo Prophet. Ndangonzi ndiise runyararo pabasa penyu mushande zvakanaka. Nekuti inini ndakawinzwa ipapo naatezvara vangu ndobva tatanga kushanda ipapo. Saka takazotorwawo murume kuti tiite vatatu, but competition yacho na ma1. No, it's fine. Yaonekwa neni manje. Aiwa ndikuzviona. Saka mama nemiwo muchishando mumakitchen menyu imomo ndiri kunzi naMwari zviite zvakanaka. Zvese zvamunenge makavimbiswa nevarungu venyu zvizadzikiswe. You are just a happy couple. Ende munochengetana zvakanaka. Pane imwe nyaya yakaudza atezvara wangu murungu, but ndini hangu asida kundiudza. Ari kuona mwana waye anenge achingotenderera achiti akaenda kumba oenda kubasa kwamai vake. Saka ane kutaura kwaaita kuti mwana aende kuchikoro. Saka munoda kuti azvizadzikise? Ndikutoda kuti zvizadzikiswe. Of course, ndosangana zvisi zvakapromisa zvizadzikiswe. Aiwa, ndinotenda Prophet. Varungu vasiyana nesu anatsorombishi. Ichokwadi. Tinovimbisa zvisingafe zvakazadzikiswa. Ichokwadi. Neno ndiri kudawo license. Zvako zvanyanya manje. Because ndachimbodriva mota dzake pesa apa. Saka ezvino nekuda kweuya akauya manje ndakazomiswa nekuti handina license. Saka pane chakaipa ere? Kuti mumiswe. Achina but ini handinawo mari yekuti nditore license pari zvino. Ndakutongokumbira kuti achindibatsirawo. Unoda mari yekutora license? Inongokwana handizivi kuti ingange iri yekumamari. Right, uzoya kuofisi kwangu ndikutorese license. Amen, it's done. Endai munogara pasi. Zvatoita kachi. Ukaona tavimbisa chino tiri paaltar.